Makanaka Jesu. Ona makana. Mada. Mairudo. Maswera sekumada. Mairudo muri kunditeerereiko? Aiwa mada. Ko muri kunditeererei? Ine muri kutobvawo kumashop, sindi kubvawo mashop. Saka pandinoda kuti ndipinde neapa kandiri kumashure menyu ndangoti unongodzokumhanyira. Semusingandipe peace Mairudo. Nekumba neni nemurodhi neni. Muri kunditeererei? Mada. Muri kunditeererei? Ndati inini ndiri kufamba ndiri kumashop. Amundipe zororo Mairudo. Zuro ndizuro uno chai. Makandinyimisa mota kuna Chivhayo. Zuro ndizuro uno makarasa hembe yangu pamarara Mairudo. Izvo zvineni Mairudo ndisiyei ndizviraramire. Mada, ndiri kuti ini panofamba. Here kuti tinogara pamba pamwe chete zvokuti munganditeerere Mairudo. Munonditeera nekumashops kwandiri kuenda. Muri kunditeerera. Ini ndiri kubvawo kuna Mai Susan. Saka ndinainazvo. Mada, ndiri kuti inini Mairudo siyana ineni ndapota hangu ndakumbira Mairudo. Let me be. Ndisiyei ndakadaro. Chii chiri kunetsa? Mada, inini handisi kunagona kuteera inini. Asi ndakuda kuzokumbuka. Makuti bowa manje. Mada. Enda Mada wanoshure. Ndinoda kuvaradza kuti vadonhedza inhela yavo. Ivo vakundidonhedza mvura ine tsvina kudai so. Mada kudhura. Mada. Sorry, man. Asi nei Mada. Inini pandiri kukuteerera ipese tinogara pamba pamwe chete hongu. Asi kukuteerai kwanaita ndasingatombodi kukuteerai. Ndaona madonhedza inhela yenyu. Ndopandiri kumhanya kuti ndikupe inhela yenyu. Masiya mandiudza mvura. Handiti munoona hunhu wenyu. Mada, kana muchitanga kusvika pamba, kana muchizoti urwere hwenyu hunomira faini, unoda help everything. Munofanira kuti pamunongosvika pamba, moti nasikana, indinorwara nechakati, mukazongoona ndadai, munotora inhela yangu montipa. Kwete kunyarara, kwete kuti asikireti neurwere. Dai ndiri mwe munhu aita rafu sezvamanditapa, dai ndakusiyei nhasi. Raitodokerwa kamamufiriji. Apa polisi yacho hamuna. Madhaka, musadaro. Chandemba, handi. Muchinoresta. Simukai Mada. Akaoma sikana kuti ndinoitirwa. Mukulojomu.